Ndichikutsambirai zvekare pano paHatsirare 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell. Vadikani tine nyaya iri kutsviridza mastreets esocial media. Wasubscribe here, walike this video here, washare this video kune hama neshamwari here. Vadikani update yandinayo update iri kuenderana nekukidnapwa kwezvizvarwa zvemunyika ino yeZimbabwe. Inyaya yakamira so. South Africa kuPretoria tine maZimbabweans akakidnapwa last week. After akidnapwa panga pane vakadzi 2 vanga vati kurei vabva zera netuvana tudiki 2 zvichireva kuti vanhu 4 vanga vakidnapwa. Vakidnapwa kudaro vanhu ava vakakidnapa vane mari yavaida kuti varelease yevanhu vavanga vakakidnapa ende vaivarova vasina kupfeka. Vakadzi ava vaibviswa hembe vachirohwa ende varume vachona vaikidnapa panga patori nemuZimbabwean aive aripo pachikwata ichichi. Zvinorwadza, zvinosiririsa kuti munhu wemuZimbabwe unoitira umwe wako utsinye. Unoitira umwe wako utsinye ngoti iwewe uwane kurarama, ufidhe dumbu rako, but upenyu hwomwe munhu hausi kuhutarisa. Vaitorwa mavideos vasina kupfeka achishambadzwa mastreets esocial media. Sena handiposte zvinhu zvinenge zvine vanhu vasina kupfeka, handite izvozvo, handiposte panapa. Saka ndakati nonokei kuya neupdate iyi. Zvisinei, zvese zvaitika ndatitendei Mwari ende ndatitendei futi vaMoboys Munetsi. VaMoboys Munetsi vabata basa iri kusvika vawana vanhu ava vanga vakakidnapwa. Zvandichaita ndichakuisirai vhidhiyo revabereki vevanhu vanga vakakidnapwa richitenda Mwari kuti Mwari ndiMwari akanaka ende ndatichengetedzei vana vedu pese pavanenge vari. Ndatinamatei, ndativanamatire nekuti zviri kuitika zvakawanda. Ndichadzoka futi nemwe update ine kurwadza mukati. Ini saHatsirare ndafunga kukusiyai. Much love. The Zimbabwean women who were recently kidnapped in South Africa have been safely rescued, thanks to a bold and strategic operation led by respected Zimbabwean lawyer Moboys Munetsi. Working closely with authorities and family members, Moboys played a critical role in locating and securing the safe release of the victims. I don't want to discuss more because it's a matter that is still under investigation. Musikana wayangari mwana wenyu nambani? Number 3. Number 3. Muchiona mwana wenyu manzwa sei baba? Tatiri tese kubva makuseni iri hondo. Wadzikana zvakanyanya. Asi ndazosununguka nekumuona ari mupenyu. Saizvozvo muonera ndamuita. Iye achikupura ega kuti handina dambudziko nderekurohwa chete. Kurohwa chete. Mashoko ekutenda kumhuri yeZimbabwe yamira nemi. Vechechi tachinginzwa nguva kuZimbabwe. Vachitibatsira kutsvaga vachishushikana vamwe vange vachitopa kushushikana kwavo ndo munamato. Yes. Kushushikana kwavo ndo munamato. Saka tinongotenda nemunamato iyoyo kuti dai vanhu zvikaramba zvakadaro pana ina achasanganawo nedambudziko rakaita sairoro osanganawo nerubatsiro rwakadaro. Is there going to be any party guys to celebrate? Mundikokawo chero makati muri kubika rice, makati muri kubika chicken, makati muri kumwa tea, ndoda kuya kumba nditika. You organize that, huh? Thank you very much. Mama, mwana musikana wenyu handite. Mwana wenyu chaiye. Ndabone masikati matatu chemenda ndakapaka kunzuku mamuchichema mama. Right. Ndangonzwa kuti muchimuona mwana. Manzwa sei mama? Kuona uso mapetsera kuona mavideos akashata nekuzomuona kwamaita. Manzwa sei mai? Moboys tinofara nokubata kwenyu kwakanaka zvisingambobviri iko zvino ndofunga kumapasti 1 tanga takangoshumira Munesi hamuna kutiziva. It's 2 o'clock now. Mama, vana veZimbabwe shuwa tinotenda vanga vachitifonera nevanga vachitisira mameseji vachibvunza kuti mwana mamuwana here. Shuwa tinotenda nerudo rwenyu. muchaitawo patere. Ndoda kuuyawo kuzodya. Chero makati rice nechicken, isadza nemombe nemaguru. Ndiri kuuya komba.
handitika but vana vanoda kupuwa counseling handi muri kuona kuti they are traumatized. I think muri kungoona kuzvavari vachada counseling ende chimwe chikumbiro ndechekuti vachinje kwavanga vachigara uko muvatsvagira vasatombodzo because environment yachona inoti vatraumatize zvisingaita handitika. But anyway, thank you very much handitika. All right. Vabereki ndo timu randapedza naro iri vefamily asi mapictures ndakutora ndo timu ndo family yachona timu rashanda guys. Chimi topana kuramba takabatana handitika. Saka nzi kwamunetsi kune maroro mouyawo, saka nzi kune muchato mouyawo. Hanzi nothing separate us from the love of God. Sataitirwa naMwari zvika achongoramba takaita sei takabata. Tinotenda great hope yedu. Tisupport great hope yedu. Handitika. Imini chinditenderewo tindichienda handitika. Saka tokutendaiwo nei? Aiwa, ndinamatire. Guys, this car was the rescue vehicle. Yaitika vanoiziva motikari yangu number plate makuiziva. That is the car that we yatashandisa. SI tida kutorwa futi mamwe ndio motikari yazosenzeswa for rescue iyi yamunetsi iyi handitika. Although the women are described as traumatized, they are said to be stable and receiving the care they need. Known for his deep commitment to justice and his tireless advocacy for migrant rights, Moorboys has once again proven himself a true champion of the Zimbabwean community. Kuspenda vane zuro muri pano handitika. We are not going to discuss more on the merits because it's a matter that is still under investigation kuti vana tavaona sei, but chokwadi ndechekuti vana taanawo and vana kurepwa, but I think since my CID yachona abva asvika but isusu tisu tawana vana vedu tatoya tiri 9 mumota yavamu vanzwani guys, vana vauya KJ mama ndati museya muchauroka KJ guys vana vatorwa vapinda mu BMW exactly dzangu tu baba mukuru vangu vane mwana anga akabatwa nevamwewo baba tatiri 5 ndipo taienda kunotsvaga vana kwatati chinzi ndo kune vana. Yes naikoko vatanoya nevana vedu tauya takatsvinyingedza mota vatanotora vana 4 35 tata 9 mumota yavamunetsi. You know what guys, it's the grace of God. Vanzvatsi toda ngoti Mwari akuropafadzei nerudo rwenyu rwamaita. Kunyanya ivo baba vatinavo vatiri kutaura nezvavo vanonzi vamunetsa vaiwa Mwari ngaakuropafadzei handitika ngapere. Izvezvi taenda hanzvadzi yangu ichidhiraivha mota yavo kuenda kunotsvaga vakati kana dziri pfuti nangu ndinotya mabhuleti tora henyu mota muendi. Tasarudza kuenda inini nemabrothers angu kunotora vana kwatachinzi ndokukurudzwa kune vana. Saka tauya nevana vedu tasvika vana vedu haiwa vacharapwa zvavo kurwadze vanopora. Tatongotenda kuti havana zvakanyanya havana kukanganiswa. Right. Ndingataure here futi namai vevana kana baba vevana.